wewe. Usati watiza tanga watarisa chiri kukumanyisa manyisa usati watweta tanga wanangisa chiri kukumanyisa manyisa ungangotiza mtindo webete fundu sezi mara uya urebe usambochka waranewe simuka usaneta manduwe kouno kupera simbane ndichakutsikira neboko wangu werudyi rune simba vose vanokutsamwira vachaiswa mukunyatiswa vachange chinhu chisipo sevasina kuuya Igwati kudi muka urara nekufa mugoma nemuningina uri murumu ukasakwanisa ndikoko ini zvangu ndauya ndenge ndavapo kokuloko ndiri kurara nekufa mukoma nemuningina musimbe akupa uyo mweya wetsvina chanda nesimba kwakasviba kuchayedza iwe usaneta ini yandibonera taida ivo vakavatika mvura ichiri kure saka inokukosira mari yakawanda tikati aurachi rova up to 120 meters iwo nokurova chete 35 wanga kupfuura mvura chete muri avanhu here kana kuti mushini unenge wakutodai mushini uzakawandisa takahaya mushini 100 and something but vakatozoibatira pa 35 uwa hamuna kutozosvika ku100 kana 40 chai vanga kupfuura mvura chete asi kutoreva kuti haichapere haiperi rudo tunoitsaini jojo tank saka takanzi majojo ndozviombe asi tingavana rimwe here kuti aite 2 upenyu ukasakwanisa kuita zvausingagoni iyo haisi ishu iyo haisi nyaya asi ukasakwanisa kuita zvaunogona
irozi kuishu apa pane nyaya kurara nekufa mukoma nemuning'ina musimbe akupa uyo mweya wetsvina shanda nesimba kwakasviba kuchayedza iwe usaneta ini yandimboneta hope nerufu vane ukama hope nerufu zvine ukama ndandigowati kudii muka tiuwane zvimwe zvese zvisiri mweya wekufema unototi ushande zvimwe zvisiri mweya unototi ushande kurara nekufa mukoma nemuning'ina musimbe akupa uyo mweya wetsvina shanda nesimba kwakasviba kuchayedza iwe usaneta ini yandimboneta kurara nekufa mukoma nemuning'ina musimbe akupa uyo mweya wetsvina shanda nesimba kwakasviba kuchayedza iwe usaneta ini yandimboneta. Well, tele unosviketa daira dzeve woita yekuseta inzwa iwichigwichigwi ini zvamuri umwe ndanzvoti ndiri kukwira nyika yangu kundiani acharwira pasi rese umwe woti ndiri kukwira mhuri yangu ndiani acharwira munhu wese ndiani ngoma yacho inoti pangu kokumoti vangu aiwa ini zvangu do one do umwe woti ndiri kukwira mhuri yangu ndiani acharwira munhu wese ndiani zuva racho rava kusvika nguva yacho yava kukwana musi wacho uri kuuya nguva yacho alo hai veduwe kudi unowira pamusoro pebwe iri uchavhunika asi zverichaparadza warinowira ndati kuita kuvhunika ondera asika ondera aika ondera asika ondera nyangwe muziso ukandijunga chaira ndofamba semhuka donza munhu uye donza handibude muforo ukaijoko ndiwo mutoro handitoki mukaizi ndiwere kai ndiwe that guy ini kungobvunza zindoziva ai ini ngavabvunze izvo ndovaudza wai uyo makamuona chiuya hamuna kumbomudzora uyo makamusiya chiuya ndo zvakazomutyora ondera asika ondera aika ondera asika ondera nyangwe muziso ukandijunga chaira ndofamba semhuka donza izi totofanira kutoti vauye tikombidze neositazvino iripanapa kana motoenda tokupa isipo dzakanaka mogeza because mvura dzamogeza nadzo isuweti skini dzatofa miri wese uchatomoziva
Tandiwainda tengigoti Mwari ndokutenda inei Jesu idombo isherumbiswai zvino ndakatsika pamusoro pevavengi ini ndaka zveshuwa mari haitengi unowira pamusoro pebwe iri uchafunika asi zverichaparadza wainowira ndati kuita kufunika ondera asika ondera aika indera asika ondera nyangwe mzizo ukandijunga taira ndofamba semhuka donza munhu uye donza handibude muforo ukaijoko ndiwo mutoro handitoki mugaizi ndiwere gai ndiweka ondera aika indera asika ondera nyangwe mzizo ukandijunga taira ndofamba semhuka donza munhu uye donza handibude muforo ukaijoko ndiwo mutoro handitoki mugaizi ndiwere gai ndiwe that guy ini kungobvunza zindoziva ai ini ngavabvunze izvo ndovaudza wai uyo makamuona chiuya hamuna kumbomudzora uyo makamusiya chiuya ndozvakazomutyora unowira pamusoro pebwe iri uchafunika asi zverichaparadza warinowira ndati kuita kufunika ondera asika ondera aika indera asika ondera nyangwe mzizo ukandijunga taira ndofamba semhuka donza munhu uye donza handibude muforo ukaijoko ndiwo mutoro handitoki ondera asika ondera aika indera asika without knowing with a castic yes, it's a sign of saying we suck in blood. That thing that they are saying with the remember you donate your blood unatoku utarara mo second is blood kwetu nafaranda ndakuona ngaradia mazvaya muri sazo dzakatikira uno usazo no I'm going to decide that I'm going to go yeah I'm going to get out the drive yeah drive ai papo mais ndaramuka vadamu nanofonera vanerugombo rwenyu kunyako nditi chikwi That is it. Oh, don't frog jump here. I'm done as I'm not doing it. Ah. Ukana ni zishoma zandaita zozo apa pakupisa kwaparukita. Ngawe zaidi mdara asaizike zvokumhanya. Kuti akatibata ndibvise kana. But ndada apa. Right. Chini ichi. Payendro. Chinovhura chest. Mula ikona kuda kutsanangurira vanhu itai. Anzonodewo. Omvanewo. Yeah. Yeah. Omvanewo. Right. Right. Umpa mafundo. Umboleo. Yeah. Kana yoka domboleo. Kana pesa leo boleo. Noro wajire kwile. Hizo zile za Afrika. Papa yeye andoro tema masoro. Aina draw. Kutora waka drip entertain. Unongochema kuti ndongotora vanhu vese nandano nditora. Bye. You've got
Kuzara papa ya. Unango breathe man. Yeah. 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 Ah. Fala para o Tito. Ewe. Saka jimudi no suka nchesi. Awa. Galaxy. Wede otuni. Ngakundi kuona manga amboedza. Ndamboedza ingawa. Ndikutadza ndituti fanani. Oye chikwenewa. Akuyo. Bana. Ndinozviti muri wearts here. Unovhunika. Watura. Asi pana mani Ayo. Ini nayo yaita zviri nani ndiani dziri. Chobada pakufonyo chenda watura. Pakatoita pakutaurwa namudhara kuti apa uti odaiso mubhisaina weita sei kuti apa ndo pane nyaya. Ndikatochiswerera izvozvo ndaitochifila manjani chakaipa. aiwa apa ijimu chaiyo svinu zvichienderana netumiri twedu izvi Vanogona kutozositraina mani. nemiri yedu zvikuenderana. Manje ndika ndamuka nditakuita mabasa ndichinomuka kusemi. nacho kumbozvistrechi ya ndikaisangana naye wandasangana naye ndotoitsvaga toona kuti jimu yakakura iyo Ayo kula ikona kudyira. Inobe muri stress. vatobhuwa nhasi ndanyatsojima ndakunyatsonzwa mumeso mutsi ya kutanga kudonzwa izvi this part ichi neapa pahozati aiwa asi mari vamisisi kungwarisa vari kuti munhu wese kubva pa40 years unofana kutanga uchita maexercise. From 40 years ukasaita maexercises you die before you reach 60. Ndo panobuda zvese zvokuti blood cancer after 40. It's after 40. Saka kana varungu ndo panobuda. Vunduka kuti unomhanyira mudondo dumbu mukavhunduka wodzokera zvekudondo vanoona votuyo ane chipo chekudondo rima watamba negima uriani unomira pai pazuva rekutambudzika uriani weumbori ende unomira pai dziva zvakuwanikidza uriani unomira tendere chikafu baba uye tinonamata kuti machiropafadza tinonamata kuti ndipabviswa pakuwedzera mbiri kupoka mweya muzita ramambo Jesu amen chijai ndakutenderai kudya ndakunyatsoona kuti kutsanya kwamuri kuita uku munorambwa here kuitira wada kushumira kudya pasi pevhuno. Aiwa matitendera abakaipa amai vanoshanda vakanaka. Zvino mbuya yangu iyoyi ndoda kumira nani apa. Aiwa ndirashe. chiro zvodii uri chiri kuda kutomboita hasha kuzviri kutonge kuguta kwedundo rakuna mwana
inini une zvinhu zvako kumaneche kumambure une zvinhu zvako iwe paruware ukona mwana nyika yese yauri kuona iyi kwesoko dai ine takadai nemugomo nyika yako yese ingaseri kumadzisekuru hakuna ane simba rekutonga nyika yako yese rodzika zvakadai kusvika zasuko. All this land is belongs to you. Everything is for you. No one is going to ask you who give you this, who give you this. One is belongs to our ancestors, and when they die, they just inheriting me. So now me, I'm inheriting you before I die. All these things belongs to you. mimi mukatondiona wondai ndisandasvika oraiti chamakuvangu. Yeah, but you see the problem is only one angle of yours. That one be very careful. Oraiti He chamakuvangu. was fighting for this land here. But now we finish all the story about the ndichirimo ndiri kuzama kuti ndi